engage the gear of faith and you'll see things happening. Harisi simba rako, hakusi kugona kwako, but kutenda kwako kwa unoisa mukugona kwake kunaita kuti motikari ifambe, kunaita kuti mhepo dutre mhepo ridzikane. So question ya Jesu inotaridza kuti there are many times ekuti isu pane kwatinoda kutsvaga kubatsirwa, yet Jesu wacho tinaye matiri, we are not engaging or exercising faith kuti zvinhu zviendeke. So I challenge you today, I challenge you this morning, in every situation yawatarisana nayo, nekuda kwokuti greater is the one inside you, nekuda kwokuti unotenda muna Jesu Kristu eNazareta, speak a word over that situation. Speak a word, speak a word, speak a word. Taura mazwi, taura izwi rine simba. Kutaura izwi rine simba haisinyaya kuti wadedzera wazodi. Simba riri kubva pakutenda. Izwi rekuti unotoziva kuti nezita raJesu chinorwa nemari dzangu ngachidzikame, chinorwa nebasa rangu ngachidzikame, chinorwa neutano hwangu ngachidzikame, chinorwa nemba yangu ngachidzikame. In the mighty name of Jesus I pray. Father, we thank you for your mercy, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Ngarikudzwe ruongwe zita renyu rinamatwe ribatwe neutsvene nokuti makanaka. Hakuna wakaita semi Mwari, hakuna wakaita semi Jesu. Iyemi Alpha, iyemi Omega, wekutanga nekupedzisira. Mbiri nerukudzo zuva kwamuri nokuti makatendeka, mutsvene wenyasha, mutsvene wakarurama, Mwari wamasimba ose, takuongai nekukuremekedzai mangwanani ano. Iyemi munotirwira, munotichengeta nekutigonesa misi nenguva. Ruongwe zita renyu rinamatwe ribatwe neutsvene nokuti makanaka. Glory be to thy name forever, Lord, because you are worthy. Glory be to thy name forever, Lord, because you are mighty. Glory be to thy name forever, Lord, because you are awesome. We give you glory, we give you praise, we give you honor. Nokuti munotida Baba, munotirwira nekutichengeta nguva dzose. Ngarikudzwe ruongwe zita renyu rinamatwe ribatwe neutsvene, wakatendeka wakarurama weNazareta, mutsvene anogona. Glory be to your name forever, Lord, because you are worthy. In the mighty name of Jesus, amen and amen. 4 verse 35, Mark chapter 4 verse 35. That day when evening came, he said to his disciples, let us go to the other side. Leaving the crowd behind, they took him alone, just as he was in the boat. There were also other boats with him. A furious swell came up and the waves broke over the boat, so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, Teacher, don't you care if we drown? He got up, rebuked the wind, and said to the waves, Quiet, be still. Then the wind died, and it was completely calm. He said to his servants, Why are you afraid? They were terrified and asked each other, Who is this? Even the wind and the waves obey him. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Nyanda verenga mangwanani ano ine chekuita nemubvunzo wakabvunzwa naJesu. Unotiwo, why are you so afraid? Do you still have no faith? Zvoreva kuti according to Jesus, nyange vadzidzi vake vanga vavirwa nedambudziko iye arimo mubhoti akarara at the lower part of the boat, akarara. Vadzidzi vavirwa nedambudziko, chikepe chiri kuda kunyura. They woke him up. But unotaura chinotaridza kuti nyange vakamumutsa akapedza dambudziko, ivo vadzidzi, they were supposed to deal with the situation vasina kumumutsa. What am I saying? Senyaya Jesu wanga wakarara muboti, vakamumutsa akaunza solution, wakaraira dutu remhepo ukadzikamisa mvura. Asi Jesu unoramba aine mubvunzo wekuti, why are you afraid? Why don't you have faith? Zvotaridza kuti on the other angle Jesu ari kuti
There was no need to wake me up. Dai makagona ku exercise the faith, which means there are two things: to wake him up physically or to use faith to deal with the situation. There were two options. I'm not saying kuti vaigona kuzviita lega vasina Jesu, but vaizviita vasina kumumutsa nokuti vanotenda kuti vana Jesu. I don't know if you can get me here. Let me just download it. Vadzidzi vakamutsa Jesu ndokubva aunza solution, which is good. Kuchemba kuna Mwari, kunamata kwaari, kuti uwe solution pa situation iri kunetsa. But there is the other side. Raita kuti Jesu ave nemubvunzo, nokuti dai panga pasina the other side, Jesu waingoti maita zvakanaka. Next time if a challenge rise, talk to me, I can solve your problem. But Jesu ari kuti zvamataura kwandiri ndikapedza dambudziko, that's the another way. There is another way yekuti imi musina kundimutsa, munofanirwa kunge makamuka in understanding and knowing kuti kana muineni, you have the grace, you have the ability, you have the power. Shoko rinoti, you shall decree a thing and it shall be established. Kona kuti ukaziva kuti uri ani maari, ukaziva kuti ari mauri ndiani, pane svika a stage yekuti you have the guts, you have the power, you have the ability yekuti ugone kuraira dutu because you carry faith. So panga pane two ways to solve the challenge. Number one way ndo yangoitwa nevadzidzi. Bible rati vakamumutsa vakati, isha muna hanya here kuti tinoparara. Kunoti vakataura naJesu, Jesu akasolva dambudziko. But Jesu haana kuti magona maita zvakanaka ndasolva dambudziko. Jesu wakava nemubvunzo nekuda kwekuti ari kuti where is your faith, which means mukaziva kuti munani, muri kufamba nani, imi pachenyu you carry the grace, the ability or the power yekuti mugone kuraira dutu. That's why na iwo vadzidzi vakava nemubvunzo pakati pavo kuti who is this man that even the wind or the waves obey him. Kurati pano pari kutaurwa nezve type yemunhu, pavari kuti who is this man. In other words, Jesu aringotaridza kuti we ukaziva kuti unaye, iwe wane power, ability yekudeclare, yekutaura zvinhu zvinokunzwa, dutu rinodzikama, because uri kuziva kuti unani. I love examples. People download a little bit. Allow me to give you this example. It's a bit funny, but it's a reality. You to understand the angle of the dimension of faith I'm talking about. Kuchikoro kwanga kune vanhu vaiva bully. Vaingo kushandisa, vaikurova, vaikutuma, vaikunetsa. Kuchikoro kakawanda, you can relate with me. But there was a day kuti kune Parents' Day. So my uncle came. Achiri president wabereki wangu, sekuru wangu vakauya. So sekuru vauya vaifamba vari pamberi pangu ndiri kumashure. Then this bully guy akajaira kungova bully pachikoro. Akada ngoita the same thing chaanoita mazuva ese to me. Ndokubva nditi mfana wami, wapolishe bhutsu dzamukoma wako. Waitipolisa bhutsu. That day nekuziva kuti ari pamberi pangu is my uncle, is standing for me. Ane simba kudarika munhu anondibhula mazuva ese. Andina kuenda kunopolisha bhutsu asi kuti ndakaita answer back in a way yakava a bit strange or new to this guy. Paakati mfana wangu wapolishe bhutsu dzako, ndakamuti mfana wako unomuziva here. Akava ne a question yakuti mazuva ese mfana uyu ndikangotaura anoita obey instruction. Sei nhasi ari kuramba kuobey instruction. Murume uyu mukomana ndokubva akasika kunyumwa nekuziva kuti since today is Parents' Day, zvichida munhu waainaye ihama, munhu waainaye mubereki, munhu waainaye ndiye guardian wake. So anotoziva kuti kana aine covering, aine munhu waainaye, language yake inochinja. Ano exercise authority yaanoziva kuti ndiri ndega handina. Ipapo handina kutanga ndaudza sekuru kuti munhu ari kundishedza kuti ndipolishe bhutsu. Ndakava neunderstanding yekuti chese chinoda kuitwa against me ndakugona kumira, nokuti wacho anoda kurwa neni une chaanogona kunyumwa kana kuziva chinoita kuti aregere kurwa neni kana kundinetsa musuwi
nekuda kwokuti ndiri kuziva kuti ndinani. Shoko raMwari rinoti greater is the one inside you than the one in the world. Toda kuti uve nemaguts, uve neability, uve nepower, uve this understanding yekuti the one who is in you is greater than the one in the world. Paunomuka mangwanani, paunosvika musituation inorema yakaoma, exercise your right as a believer. Nekuda kwekuti vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanhu vana vaMwari ivo vanotenda muzita rake. Vose vakamugamuchira akavapa simba. There is power in you. You need to exercise. Mauri mune simba raunofanirwa kushandisa kana kuti kushanda naro, raunofanirwa kuita put to work. So nekuda kwekuti ndiri kuziva wandiri kufamba naye, handina kundokwenya wandiri kufamba naye kuti nzwai zvandiri kuitwa. Ini ndakabva ndava nepower, maguts, neunderstanding yekuzva kuti today I can answer back. So kana iri nauya Jesu haasi visitor auya on Paris Day sezvakatika neni nasekuru vangu, anogara newe ari mauri. People of God, hear me very well. There were two ways to solve the problem. Yavakaita iri common, iri obvious, ndekumumutsa. But Jesu akabva atiratidza kuti there was another way. Nekuda kwekuti anangoti thank you for waking me up ndisolve dambudziko. Akabva awapa a question yandidenda kuti ndigone kushumira kuti where is your faith, which means kana mane faith mane understanding munogona kutoregera kuripota, but imi you get the power, the guts, the ability kudila ne situation iyoyo. Makatabo shalima sayande reketeko boshia katala bazuga dianta mante kalando roboshia katala kotoro kodia babashia kata rede bayaso lekoto. 1 John chapter 1 verse 12. Vose vakamugamuchira akavapa simba. He gave them the right to be the sons of God. He gave them the power, the right to be the sons of God. So vadzidzi mubhoti vaina Jesu, dutu remhepo rasimuka, vakachema, vakamumutsa, vakati Ishe, hamuna hanya here kuti tinoparara. Jesu wakasorovha dambudziko, but wakawa nemubvunzo wekuti where is your faith? Semubereki, mwana wako ane nguva dzekuti kana anetswa mukutamba anochema, anouya kumba achiripota, ndarohwa, ndatukwa, ndaitwa sei neshamwari dzangu kana wamuvapfana panzara. Unogona kumubata ruoko moenda ikoko unosorovha issue, unoadresa vana kuti varegere kurova nekunetsa mwana wako. But there will come a time yekuti unoona kuti kana iye mwana wacho anogona ngoona kuti this time I need to stand my ground. I'm now grown up. Handingarambe ndichienda nemareports ekuti mubereki aramba achiuya kuno. That's why Jesus abvunza kuti where is your faith? Saka iwo pavanobvunzana kuti what kind of man is this? Even the wind and the sea obey him. Kureva kuti when you have faith, you develop to become another kind of man. Asiri ordinary. Mubvunzo uri kubvunza navadzidzi kuti murume uyu murume, what kind of a man is this? Even the wind obey him. Inongoreva kuti vakadevelopa chataurwa naJesu vakachiexercise chinonzi faith, they will become another type of man. Anogona kutaura nenature, nature ichigona kumunzwa. Anogona kutaura nedambudziko, dambudziko richigona kusorovheka nekuda kwekuti kuziva kuti ndiani. Ndinonamata mangwanani ano. Every plan of the enemy against my family, against my life, against my career, I command it right now. I command it right now. Go, go, go in the mighty name of Jesus. Every plan of the enemy, I want you to exercise this right as a child of God. Because of the faith you have in him. Nekuti unoziva kuti greater is the one inside than the one in the world. Hauna paunoripota, unakwachenda kundotaura. Iwe wane muromo wokutaura. Rebuke the wind in your marriage. Rebuke the wave in your life. Rebuke that sickness. Rebuke that poverty. Every challenge, every plan of the enemy. You have a right as a child or as a son of God. Kana uinaye
Don't look down on yourself. Imwe challenge yatinayo ndeyekuti people vane self-condemnation. There are times that people, they look down on themselves, low self-esteem. Yekuti you don't believe kuti ukataura zvingaitike. Haisi nyaya yekuti iwewe uri kutaura. Inyaya yekuti iwewe unotenda saka uri kutaura. Haisi nyaya yekuti iwewe unozvipa mubvunzo kuti saka ndikataura zvingaite. Hazvisi kuitwa newe. Zviri kuitwa nefaith nekutenda kwauinako maari. I'll give you this picture. I love examples. I just pray kuti, as a minister, kuti Mwari, help me. Whenever I minister, I need tangible examples. Dziri mu natural realm. Dzinogona kurelate kuti vanhu vagone kubata pane ndichishumira. Just like how Jesus preached. Jesus waiparidza in parables. What is a parable? It's an earthly story with a heavenly meaning. Paunotaura chinoita kuti zviite hakusi kuti iwewe ndiwe uri so effective. Inyaya yefaith yekutenda muna Kristu ane simba anoita kuti zviite. So Paul unoti, I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. So it's not about me doing things, but it's about me believing in the one who can do. So example ndakukupa iri tangible ndei. Uri kudrive rori gonyeti kana motikari diki. Iwe hauna power rekumove mota. Haugone kupusha mota, haugone kufambisa mota. But ukaengage key on, ukaisa mu gear mu drive. Kuisa gear mu drive kuri very easy. Unoona ushandisika na zvigunwe zvako. Even uchirwara you can still drive. Haisi nyaya yekuti iwewe ndiwe uri kusunda mota uri kuipusha. Pawaengage mu gear rinonzi drive, wafana nemunhu aengage faith muna Jesu. There is a system already within the car. Rinoita kuti mota iyo ifambe. Mota iyi ihombe, hauna kana power rekuipusha. But ukaengage gear rinonzi drive, it's easy to engage the gear. But riri kukwidza makata rori, wangoisa gear zviri very easy. Kureva kuti ndo zvikushanda kunoita faith muna Mwari. It's not about your ability or your power. But when you have faith in him, uri kuengage the drive gear pamakata. Uchaona zvinhu zvichiitika kwete nekuti une simba, asi kuti unotenda kuna wamasimba ose. Your right is to engage the right gear for the vehicle to move. I'm sure that the example I can give to you concerning vadzidzi ava. Jesu paari kuti, where is your faith? Vadzidzi ndofunga vakazoita mbunzo, who is kind of this man? Kureva kuti vanzwisise kuti when you engage faith, you become another kind of a man. Wekuti even nature will obey you and understand you. And you can rebuke the wind and command the waves. So faith kufana nemunhu ari kuengage gear mu drive. Hauna power rekumove gonyeti, but ukaisa gear mu drive, gonyeti rinotomove. Rori inotomove, motikari inotomove. Iwe usina simba rekupusha mota, but ukaengage the right gears, mota inotokwidza makata. So it's not about you pushing the car. It's all about you engaging the right gear. And there is already a system within the car. You know what you going to move. That's the picture, the example I can give you concerning having faith in him. So those who na Jesus panapa. Where is your faith? Jesus asks you are not believers. You don't trust in me. There is another dimension. Yekuti yamato ita yakafana ne manual. Yekuzo ndimutsa kuti ishe mukai. There is a simple way, a quicker way. Yekungoti imipa chain, you engage into faith without waking me up. Mepo ya itodzikama. Muri mi mataura. Nokuti munotenda kuti muneni mbotirini. So there were two ways to solve the challenge. The better, the quicker way. I see kutsvaga kuti dai ndingaita zvakati, dai ndingaita zvakati. It's good kunamatirwa. Pane zvinorema zvokuti you need others to stand and pray with you. But there is a dimension you need to develop and have faith. And command things.
Chris Jones is asking about the chapter. It's Mark chapter 4. Mark chapter 4. Mark chapter 4. From verse 35. Mark 4 from verse 35. But the line randokubata is verse 40. Jesus pari kuti kwadzidzi vake, why are you afraid? Do you still have no faith? Engage the gear of faith and you'll see things happening. Arisi simba rako akusi kugona kwako, but kutenda kwako kwa unoisa mukugona kwake kunaita kuti motikari ifambe, kunaita kuti mhepo dutere mhepo ridzikane. So the question ya Jesu inotaridza kuti there are many times ekuti isu pane kwatinoda kutry kutsvaga kubatsirwa, yet Jesu wacho tinaye matiri. We are not engaging or exercising faith. So I challenge you today, I challenge you this morning. In every situation yawatarisana nayo, nekuda kwekuti greater is the one inside you. Nekuda kwekuti unotenda muna Jesu Kristu eNazareta. Speak a word over that situation. Speak a word, speak a word, speak a word. Taura mazwi, taura izwi rine simba. Kutaura izwi rine simba haisinyaya kuti wadedzera wazodii. Simba riri kubva pakutenda. Izwi rekuti unotoziva kuti nezita raJesu chinorwa nemari dzangu ngachidzikame, chinorwa nebasa rangu ngachidzikame, chinorwa neutano hwangu ngachidzikame, chinorwa nemba yangu ngachidzikame. In the mighty name of Jesus I pray.